Right, zviri sei matraders? Pavhidhiyo ranhasi toda kutaura nenyaya yeorder block, handitika? Right, kune vatanga kusangana nesu nhasi, dzvanyai subscribe button kana muchinakirwa nenyaya dzechi dzeforex. Panapa tinoda trader wese, handitika? Trader wese tongoungana panzvimbo one tichitaura chi nyaya yedu yakanaka, nyaya yekutora mari, handiti? Tinoshuwira kuti mwana wese adownloade mari, kwete kuuploada mari, handitika? Saka nhasi tinoda kutaura introduction tuchi to order block, handitika? Right, make sure kuti maona vhidhiyo rinosvika raita sei rapera, nekuti tikuzoita imwe mibvunzo yatiri kuzobvunzwa kuWhatsApp, handiti, yatinenge takapindura pamavhidhiyo. Munhu anongoona 1 2 minute, handiti, obva atobva akutomhanya kunobvunza. Mimwe mibvunzo yenyu inenge yakatopindurwa kudhara pamavhidhiyo, sanditika? Right, order block inombori chii? Right, order block inzvimbo inenge yakaiswa mari refu, handiti, kuti musika umhanye, either kuti uri kumhanya uchienda kubuy kana kuti uchamhanya uchienda kusell. But paarea ipapo pari believed kuti panenge paiswa mari refu kuti price imove. Why tichibelieva kuti pane pakaiswa mari refu? Tinonotarisa nespeed yechi yemarket, handitika? Munguva dzodzo dzinenge dzaiswa chi mari, ndo inotiratidza kuti haa, papaiswa mari nevakomana vahombe apa, handitika? Right, number one. Number two, order block tinoriona sei? Handiti market painotamba tamba paipai, ichitamba tamba paipai, ichinanaira nanaira seapa apa, handitika? Panozongonoitika rimwe zikenduru zihombe rinoti br, kana kuti panozongonotanga chi macandlesticks anomhanya, handitika? Paanotangira ipapo ndo paarea panogadzirwa order block, handiti? Order block rinenge ririro last candlestick before impulsive movement, kuchirungu kuti ambopindawo. Sorry zvenyu, majera kachirungu kedu kakekuti the opposite is true, handiti? Rega tichienda kuShona. Tiri kuti isusu candlestick rekupedzisira panomhanya musika uchirwa sporo ndo rinonzi order block, handitika? Right, saka tichashandisa panapa pamuri kuona apa. Tine mahigh aya, handiti, nemalow aya, handiti, karange aka, handitika? Right, market iri kutamba panzvimbo 1, ichitamba, ichitamba, then yobva yazongonovhura bara apa, handiti? Payakavhura bara pachona, takunotarisa kuti bara iri rakapiwa power nei. Tinonoona isusu kenduru iri ndo order block, handitika? Right, saka kana order block iri ragadzira market ichidzika, handiti, rinenge rakunzi chii? Bearish order block, handiti? Nekuti market yamuvha ichienda chi kusell, baba, handiti? Mapabata manje. Kana market ikagadzira zicandlestick rinomhanya, handiti, sepanapa pauri kuona panapa, iri zikenduru iri, handiti, market yakananaira paarea panapa, handiti, ndobva yazongonovhura chi sporo apa. Sporo yedu yakapiwa power nechii? Last candlestick before chi impulsive move, ndo order block, handiti? Maona manje. But kuma order block uku kune matypes, mwana wamai, handitika? Ndichangotaura ngoti ga ga ga. Hatidi kuti vhidhiyo rirebese ka, nekuti rakarebesa chirwere chehope chinouya, handiti? Tine chi bearish, handiti, ndo order block rinogadzira chi masini esell. Takanoita bullish, wakuziya ka, the opposite is true, mwana wamama, signature move ka, takagadzira chi buy, handiti? Right, then tichazonoita mamwe anonzi mamitigation order block, handitika? After mitigation tonoita rinonzi breaker block, handiti? Muri kuona manje. Alright, saka isusu manje, handitika, palast video reri takati market painorwa displacement, isusu displacement iri kunoti benefita papi? Handiti ndo patiri kuda kupindira chi isusu zvechi zveminyati yedu, handitika? Tabva tati ayewa, entry redu ka tinoriwana pachi pamove ragadzira chi displacement. Move rinowanzogadzira displacement, tinowanzotanga taona order block. Sepaarea apa, handiti? Tobva tagadzira displacement. Mukunge tagadzira displacement, takati isusu panogadzirwa fair value gap. Fair value gap isusu semaretail traders yakatikosherei? Yakakosha pakuti musika manje usually unowanzodzoka uchivhara chi gap riya, sezvatikataura, handiti? Saka paunodzoka uchivhara gap riya, ukadzoka muorder block muye matangira ma1, handiti? Since makamboiswa mari nevakomana vahombe, tinobhilivha kuti panenge pane power riripo paarea ipapo, pane chipower power. Order block redu rakunoacta sechi sesupport kana resistance, handiti? Maona manje, takudzoka, takuita setikudzoka kumabasics, handiti? But apa tiri kuchi kumaadvanced notes, handiti? Why riri kuacta kunge support neresistance, handitika? Dzimwe nguva manje ndechekuti vakomana vahombe ka vakagadzira move, handiti? Isusu tinodzoka, handitika? Right, tichivhara gap rearea, handiti? Patinodzoka muarea rinenge riri support neresistance, tinowedzerawo chi mari dzedu imomo, handiti? Ivo vanogona kuisawo futi dzimwe, vaisa dzimwe mari, market ichabva yaita sei? Ichabva yafamba ichicontinue nedirection, handiti? Maona manje panapa paorder block pano, handitika? Order block iri, zicandlestick redisplacement iri, handiti? Aya macandle ese ari kutamba tamba ndeyekuvhara chii? Fair value gap redu. Patavhara, tichidzoka papoint of return panapa, handiti? Patangisa ma1, market yedu yobva yacontinue nechi netrend. Payakacontinue netrend futi, kuti tione kuti structure low izhi yabreakwa zvakanaka-naka apa, takanoona chi vakuru vedisplacement, handiti? Muri kuona manje vachinoita sei? Vachinopwanya, handiti? Vapwanya kudaro, vanogadzira mamwe machi mafair value gap. Takanoita sei? Takanodzoka tichimavhara ese aya ese apa, handiti? Maona manje. Saka iwo manje, semunhu ari kutrainwa satsotsi manje, ukaona pagadzirirwa macandlestick mahombe, iwe uchizvitraina wega kudemo kwako kuye kuye, uchiona kuti unowana sei buy, handiti? Nekudzoka uku, kana usina mutactic iwoyo, handiti? Mirira market painodzoka imomomo muorder block, wobva wadonha nayo. Kana riri order block rebuy, wobva wakwira nechi nawo musika, handi? Maibata nhau yechi yemaorder block, handitika? Right, panext video apa patoda kuratidzana kuti tinodrowa sei order block zviri perfect, handitika? Zvakanaka-naka, nekuti dzimwe nguva unogona kudrowa order block zviri wrong, worohwa mari, market yobva yafamba, handiti? Kana kuti unodrowa zviri wrong, woisa maorder ma limits atikambodzidzisana yaya pavhidhiyo remachi remamarket limits, market yotadza kuricha paorder pa, pane limit yako, but yatosvika muorder block zvakanaka-naka. Saka panext video tichange tichidzidzisana kuita sei kudrowa order block. Vhidhiyo iroro rinenge riri less than 2 minutes, handi? Mapabata manje. Kune vasati vaita subscribe, garai maita sei? Madzvanya subscribe, handitika? Kune vakasubscribe, munoziva nyaya yachona. Comment, like and share, handitika? Nyaya isvike kwese kwese. Ngatisangane pachi panext video.